Zini changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uya kudaro titaurirane. Tora mwana wangu uchimuita mukadzi zvisina mvumo yangu. Akutaura izvozvo ndimami wemutemwa achitaura. Akutaura izvozvo ndifungai madziwa achitaura kuna mami wemutemwa. Fungai mamsuri mambo kumwana uyu akatora mwana wangu akadhiraivha kubva kuno kwaRusaka kuuya kuHarare taende nemwana wangu ikoko, akamutora wakadzoka naye kuuya kuno kwaRusaka. Adzoka naye kwaRusaka, mukutaura kwavo vanotakaenda naye kanorara naye muloji yawakanobhuka usiku hwese, ndokuzomudzosa makuseni. Pazviri kuitika zvese izvi timubishi kutsvaga kuti mwana aripi, mwana afamba sei, akangobuda kumapast 3 ndobva wangoenda kuchinaya. Tozochitsvagiridza kwakuzoona kuti pakazoitawo kuti mwana akazoti aiwa ndakwanisa kuteka foni yemwana, ndokuzovaronda kwatakawaita nemapurisa kuHarare. Tochizovaronda kudaro tozoona iye mukomana uyu nemushamwari yake yanga ainaye nemwana wedu kusvika tasvika pangu vari nemota yavo. Elizabeth Madziwa. Ndokuzovaona tozoenda kumapurisa, ndokuzoya nawo, ndokuzoya kwatakaita kudare kuno, nekuti chasi ndakatirwadza ndechekuti ari kutora mwana uyu anaari kurara naye usiku hwese pasina mvumo yedu kusvika tizomuone makuseni. Mwana anga akura ane makore mangani? Ane 18. Kusvika tizomuone makuseni. Chimwezve chakatirwadza ndechekuti tizobvunzidza mwana kekasi kekutanga musi wa 26 December akatora kuti mwana akarara naye mwana uyu achizouya kuHarare musi wa 28 achizomuteera iye kuti azouya achizorara naye kuno. Imbu ndo nyaya yangu yakandikwadza. Samati munoda kuti pane chii? Munoda kuti pane chii? Kuripwa vamwe akatipo kana mombe 2 kana nembudziwo zvingaita zviro zvakanaka. Kudzingani? Kana 3. Mombe 2 nembudzi 3. Iyo iri kutaurwa hanzi ndinoda matyoro madhameji ekurara nemwana wangu usina kuroora uchiita pamadiro, saka ndipe nemombe 2 nembudzi 1. Pamusoro edare, pamusoro evavo. Mombe imwe yedare i350, mbudzi i44. Mbudzi yemari yacho uchizi 780. Pamusoro edare. Pamusoro emambo. Chokwadi ndinobvumirana nazvo hongu, ndizvo zvakaitika. Saka hanzi tinobhadhara madhameji avandibhadhara. Tinobhadhara rini? Uchiita kuti wandoeko kana wabvuma hauna kurembesa kudare. Saka takuchida kunzwa kuti uri munhu akaswatuka here. Madamages kana wanda kuzondorora mukadzi wako unochizoenda undogara nemadzitezvara ako mushe zvakanaka. Madamages hausi kuroora. Unobvisa rini? 780. Ya ipapo ndinenge ndakukumbiro nguva yekuti ndozvatiri kukubvunza.
unobhadhara sei suti mubhadhare kamwe unotara mabhadharo enyamunogona tichiona kuti uri serious hausi tsotsi nokuti matsotsi anokwanisa kubvuma obva aendera tu pakubhadhara zvinogona kuzonditi rebirei nekuti izvezvizvi hazvindidi kunyema handina chendinacho. Munhu anoenda kundotora izvozvi dainga kutoti enda undotora musikana kuHarare peturu aitotsvaga nemari maloji maloji imari peturu imari kuenda Harare kundotora nekudzoka zora panguva yogaga usikuona kuti wakudawo zvidzamatare tichikupe mutongo wakareba uchiti baba wakutaura watokurerutsira iwe wakuda kuwashora futi. Right, 1 month to pay. 1 month to pay. 780. Sorry, ma'am. Ndine kubvunzawo pakuti baba vemwana vakandifonera musi wazvaitika. Ini ndiri hanzvadzi ndiri sisi vedu. Vakandifonera ndiri munzira kuenda kubhangiti ndina sisi aka. Vakati tapiwawo nhamba dzenyu ndimi hanzvadzi yamano here ndikati hongu. Zvikanzi gashirai muroora wenyu ndikuuya nemuroora wenyu. Ndikati tinogamuchira baba kana zvirizvo asi pari zvino ndiri murwendo kuenda Harare. Vana varipo vanosvika vachitambirwa nemwana. Bandaenda mandasvika muHarare ndadarikira enda kubhangeti. Ndisati ndarara kusvika kwandandaenda ndikati chiregai ndibvunze vanhu vati vari kuuya nemuroora kumba kuti vaapapi. Ndobva ndafonazve panhamba dzavo ndikati baba mafamba zvakanaka here masvika kumba here. Vakati kwete tisati tasvika tichiri kuchitungwiza kwatete asi tiri kubva ikoko tobva tauya kumba. Ini kugara kwese uku ndakatomirira muroora wangu wakati wari kuuya naye ndakazoshandisika bepa roouya chindobvisai madhemeji. Ndataura ini kuti kana achida mukadzi ochienda kunodii kuchindoronyatsobvunzira achiroora. Kana muchida muroora imimi mochinyatsondogara iye amadhemejis ekuita zvaakaita pasina chii wabereki wachiona kutora mwana ane 18 years mubereki anotoshushikana. Kana dei ari wenyu mubereki anotodii anotoshushikana. Saka kana amadzonyatsogara pasi kuti muri kuda kundoroora hamundobiba murunzwa here mobvisa mari mabvisa mari mochigara pasi mimi nehanzvadzi yenyu muri tete kana kuti muri muzukuru wenyu kana kuti muiye hanzvadzi utete hwenyu huri pauzukuru here kana pahanzvadzi. Saka muri tete hanzvadzi mochigara naye ochitaura kuti mukadzi ndiri kudini ndiri kuda mochinzondo handina kuramba kuti musandogare muchidini muchiroora muri kupanzwa. Tati aya matyorwa kutora mwana womunhu usina mvumo ndoyatati anobvisa 780 within the month. Ndatenda ndapanzwa ichi asi ndaida kutoziva imi mozounza yenyu tete makonana mozounza yenyu imimi isu tapedza yake yakaunzwana natezvara asi muroora wanga handimuziviwo nongoziva kutaura pafoni. Ilo ndozvatirikutaura akashaidza ndavemese matamburo yako ratareka inzwaoda yatopedza iwewe wondobhadhara nditopanodziwe kudii kupera kwaFebruary 30. Saka takupa 1.5 month to pay. February 30 unofanira kuendesa 780 kwaatezvara nemakosi amaita emasamoni mari tezvara. Ndikati makosi angu etransport kubva kuHarare kuuya kuno bhazi $7 kuuya $7 kudzokera kairi ita $28 plus kubva kwandinobva kuHarare chiya mutaundi
inoita $30. Toti zusu masamon imari. Masamoni Wakabvisa mari masamon. takabvisa kangange $35. 35 plus 10 yamabvisa nhasi handiti 45 right ne $45 yeyo ye masamon aka makabhadhara kukoti. Mwana mucharamba muchifambira even undotsvaga nzvimbo unotofambira mwana haingouyi wakagara. Saka tinoda kuti tigadzirise mwana. Saka mubhadhara $45 yemacost edare then ne 780 yese pamwe inobva ita mari 825 1 month to pay. Okay. Ina hangu ndichida kutsingira pahanzvadzi yangu mano kusabvume zvinhu zvausingakwanisi kuita pamberi pedare imhosva ukasatomisa cheti tochiti chiendai munotsvake ai ndikuda kuedza murunzwa here taakutomisa cheni izvo tochitaura kuti chibudai muchitotsvake munovatidaro here nhasi ibhadharo nhasi muri kunzwa here nekuti ndimuchamudiskareja kuti asatsvage mari iyo saka taakuchimisa chimisai cheni isai cheni chisai cheni izvo endai munotsvage tinoda kuti mubhadharo nhasi no warakuti mani usabvume kubhadhara chikudai munotsvage mari momusunungura tapedza mafure mangu tapedza kutaura tete zvinochinetsa ndechekuti pakauya mwana achira mwana wangu angaenda tete wake nambuya wake motikari yakainayiwe kubva kuharare kuuya kuno. Saka tichitaura kuti nevanhu vakuru vari kuonaona vachiita zvakadaro izvozvo vachikurudzira izvozvo, asi nhasi mwe ndo wakutaura zvawakutaura nhasi. Ani mukadzi ere murume kunzwa takaenda takazwa kuti ane mukadzi wanogara naye kunzwa kwandakaita chinogara ndogara munotsvaga mari kuti akundomisa kujeri uko ozobuda ari mujeri. Chisimukai chibude. Right, next.